muri Zimbabwe aiwa yamunze mashoko awo yakataurwa napresident vevanhu vaNelson mashoko avauya vachitaura anyasi kuita kuti vanhu vabva vanyasi kuti aiwa Nelson Chamisa ndiye anyasi kuziva zvatiri kusangana nazvo kunze uku, ndiye anyasi kuziva zvatiri kusangana nazvo munyika umu. Muri Zimbabwe aiwa vanhu vese vari kujamba, vanhu vese vari kupembera. Sana muendera mberi nemashoko ataura, nokurudzira kuti tichibva wasubscribe, wolaika, wotina on the bell icon. Tombochana maupdates anokupa pano paZim News Live. Nekuti vaNelson Chamisa vanouya pahindo pavo pa X yendo pavo vanonyora vachiti the condition of a nation is usually a reflection of the condition of the heart of the leader. The heart of the leader conditions the heart of a nation. When a leader turns wicked and sinful, a nation's blessings turn into curses. Vanonyora nevhesi yavakati 2 Chronicles 15 verse 17. Blessed Sabbath. Ndo mashoko anochitaurwa aiwana Nelson Chamisa. Satoona kuti vanhu vanouya vachipindura mafungiro avo pamusoro pepost yavo muri Zimbabwe. Ngatipinde macomments evanhu. Unoona pane mumwe munhu anonyora achiti hatina leadership in Zimbabwe Mr President, tine mabhinya. Ndozvika zvitaurwa nemumwe muwano achiti summary. Chamisa points how a leader's heart affects a nation, referencing 2 Chronicles 15 verse 17. Warning that a leader's wickedness can turn blessings into curses. Ndo mashoko anoachitaura. Mumwe achivati happy Sabbath my leader, mwana achiti amen. Muri Zimbabwe ndo maresponses ari kupuwa nevanhu ari vachipa kune aiwa vaNelson Chamisa. Muri Zimbabwe ndo mashoko atati bokudeliverera muzara nhasi. Aiwa tiudzei mafungiro enyu noti kudii pamusoro penyaya iyi. Pinda mucomment section medu, sangana usubscribe, kulaika, kunotina on the bell icon. Tombochana maupdates andokupa pano paZim News Live.